inotipa kukumbira kuna Baba wekudenga. Munguva dzekutambudzwa, mwoyo yedu yanyaradzwa, yapukunyuka kubatwa neyo nguva yekutenda. Nguva yekunamata tapindavo kukumbira kuna iye warindira isu kutikomborera. Ngekuti wandidaidza, mutsa wake ndasimbira, vachabvisa zvakaipa panguva yekunamata. Nguva yekunamata ndinodisa kunyaradzwa sepagomaro rorepisika. Donamusha kudenga, murumuko rwekusafa, chipo changu ndichapiwa, ndichati hapo takwira, tapinda keku